Mukomana anonze Panashe akarelocate recently nemaparents ake vafundisi veFM akashaika musure mekujambira mumvura iye asingagone kuswima. He went to the lake akadhakwa aine shamwari dzake vakamuhypa kuti swima apa yanga asingagoni. He was in there for 22 minutes. Help ndokuzouya. Unfortunately, he did not make it. Akabva atongofa. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Muri kwa mchenje yarashikirwa uye tiri kungo chema navo munguva yakadai. Linki revideo yacho tichaisa comment section. It is quite disturbing. Mukomana anotongo pinda mumvura sekutamba sekuseka otobva atongotsvedza pasina time 30 seconds zakawandisa mabhabhu zotomira zvatovharana. Zvinorwadza zvachose. So a story yacho yanyorwa pano ikanze 19-year-old has died in the hospital 2 days after being pulled from a lake in Nottinghamshire. Emergency services confirmed the teenager identified in the community is Panashe Mchenje encountered difficulties while swimming at Balderton Lake, located off Heron Way in New Balderton. Emergency services were called to the scene at approximately 2:35 p.m. on Thursday. According to the Nottinghamshire Fire and Rescue Service, one man managed to exit the water safely while the emergency crews rescued Mchenje. He had spent 22 minutes in the water before being recovered by the specialist divers and paramedics. He was subsequently transported to the Queen's Medical Center Hospital, where police confirmed akabangwa shaika on Saturday. Mchenje had recently arrived in the UK from Zimbabwe. According to community notices, he was living in Hacknell with his parents, both of whom are pastors in the FM church, and his two sisters. Local authorities issued a stark warning regarding the hazards of open water swimming, particularly during warm weather. Chief Inspector Vati Ivo, during hot weather, we know people want to keep cool, but open waters are exceptionally dangerous as there is no way of telling what's beneath the surface. Zvinonyanza kurwadza ndezvekuti vanenge vachiratidza kuti vari kufara, vari kuzvimwira chidoro chavo. Pane vasikana vakamira nechekumasure vari kuti pinda unosota. Umwe musikana ari kuti aiwa usapinde kana usingagoni. Mukomana anobva angozvishingisa obva atarisa shamwari dzake oti bye bye, obva ajambira mukati. Haatomboiti zvekujamba, anoita zvekutoti verevere. Paanopinda zvinongoita kunge joko, ari kurova mvura, ari kukonewa, asi anobva atongoti zii akangodaro. On video, like on camera guys, vana vakangomira paya. Umwe achiti iwe mikani enda unomubatsira, hona akutonyura. Uya mukomana anenge achingoseka in it. Oshaya kuti kochiko vana vedu. Munhu akatongofa vari paya vakangotarisa kudai. Vamwe vari kuti hatigone kublame shamwari dzake nekuti vese vana vaitofunga kuti anogona kuswima. Uye they were not responsible for his decision. Vanogona kuva vakamuseka kuti agone kuswima, and there was no shame in kusekwa kuti agone kuswima. De akangoitawo a walk away from that. But nyaya yekuti vanga vari under the influence. As a community, most of us came from an era in Zimbabwe where we had swimming pools at school and kumapabu kuya kwataizomboenda kunobhaguta. In this country they only have this if they do it primary school. It's essential we take it upon ourselves to take our children to swimming lessons well into their teenage years. Even then, it's also essential to discuss the difference in swimming in different bodies of water. Lakes and quarries are dark water, making them very dangerous as they can be very cold on a sunny day and very deep. Seas and rivers have dangerous conditions, undercurrents and all that. This is very sad for our countrymen. It's sad for the family. But we have to warn our kids about so many dangers. Rivers, lakes, drugs, drinking and driving, kumadoro, kusenga mapanga, and many more. They may not always listen, but we must never stop teaching and guiding them. A simple conversation could save a life. Vamwe vari kuti mamepo zvarambigwa mudenga kukanza hapana kana mamepo. Vapfana ava ma2K vanoti naro vadaro vonyanya zvekudhakwa. Munhu unopinda mumvura yakasviba kudaro wakadhakwa usingagoni kubhaguta, unofiramo zvakatodaro.
manetizens akatsamwa zvikuru vari kurwadziwa vakati kuvana makaita seiko imimi mune muchingoti my bro my dog umwe achifa unoita seuchamuramba mane mufoni umo mukomana uyu ari kutokwanisa kunomurescue but ari busy kuseka. Why didn't they call for help quickly? At that age you should know kuti 2 minutes underwater zvinoreva kuti munhu ari kutodhrauna kauyu. Pane mbwa inodarika pavidhio racho yotomboedza kudhonzera murungu ari kufamba nayo ichinenge iri kutosensa kuti there is danger that is there, but murungu uyu anongocontinue achienda nenzira yake. Vaya vakangobata vachitora video vachitoseka vachicontinue, vasikana vachibvunza kuti imi zviri normal here kuti munhu arambe angova underwater. Mabhabhus anosvika pakutomira potoita silence peace munhu atoti zii pozotoya umwe varungu minutes later. This is like an 8-minute video inoitika zvinhu izvizvi. Varungu vaya vozotanga kutovhunza kuti ko chii chakuitika pakutidaniwa help ivo vachingotora video. Guys, zvimwe zvacho manetizens ari kuti they should be arrested. They knew kuti angasingagoni kuswima but they kept on praising him. Zvinoratidza negligence. Vamwe vari kuti aiwa hazvisungise hazvo but vanofanira kungodisciplinwa. Vamwe vari kusimbisa kuti aiwa guys iyi indirect homicide case. I feel there were issues between the boys and the other guy just cleverly led the other one kuenda kunofa. You can see it. It was not about the alcohol. The girl, though drunk, could see it was dangerous. The guy led his friend kunofa chaiko. My father always tell me not to play with water which is above your knees. Kusvika nhasi ndachembera handitambe nemvura doro soka rinozoita uone zvinhu sezvisina basa asi umwe achitofa. Pari apa haisi hayo mhosva yavo vaingosimbisa navo vachitamba nekudhakwa. Guys, this is not about blaming kids. It's about the truth. Alcohol lies. It tells you the water is shallow, the jump is safe, you are in control. But the water doesn't care how brave you feel. Drunk and swimming unsupervised, it's a day. It's a decision with no rewind button. Panache traveled across the world for a new beginning. He lost it in 22 minutes. So we have to be firm, louder than the hype, clearer than the laugh, because the water doesn't warn you. It just waits. As painful as this is, this accident needs to be the story we tell our teens, our nephews, our nieces, so they understand why rules around water and alcohol are not negotiable. So, guys, mangozvinzwira. When you are drunk, stay away from water. Be it a shower or tub, unofa fifi. Zvakaoma kumureraskirwa vedweka, find healing that you yearn for. Lives have changed forever. And may we be kind to these kids who thought it was a fun moment. I actually feel for mwana uyo musikana ane face yaitoburutswa muvidhio. The person behind the video yake face haina kubuda, but yechikomana icho chaimanya nechisikana chimwe chaivepo chichitaura kuti rega kudaro, face dzavo dzatosecurate dziri out there. Vedweka zvakaoma. Condolences to Panache's family.